Guys, zvandaona panapa zvakaoma. Pane mashoko ari kutaurwa neuyo anonzi Elias Mudzuri. Aimboshanda nevakomana veMDC nguva yakareba, akashanda naTsvangirai. Ndiko kwakatangira struggle, ndo vanhu vakatanga nestruggle iwayo. Pavanhu vakatanga neMDC chaicho 1999 aripo palaini revanhu ipapa, anga aripo, ndo vanhu vacho vatingatoti vakatanga. So pane zvinhu zviri kuitika muZimbabwe munomu. Kuna handiti pa vanhu vanonzi ningasungwa ningadai so nyaya iyoyo yakaswera ichirwadza vanhu vakawanda nezuro, vachitonetsekana kuti chii chiri kuitika pavasungwa musikana waya anonzi Namatai nevamwe vanganawo ipapo. Nyaya iyoyo yakarwadza vanhu vakawanda kutadza kunzwisisa kuti zvanga zviri kunyatsofamba sei. Vanhu vari kutodhimandawo maanswers kuda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika muZimbabwe. Iye ndokuya kuti stop supporting fake abductions. This trick is old fashioned. We know that better you and your stupid Nelson Chamisa find other better ways to tarnish the image of Zimbabwe towards the SADC summit. Not this. Sorry. Ndo mashoko panapa akataurwa nemurume mukuru. Hazvina kubata vanhu zvakanaka. Kutaura chokwadi zvinorwadza kuti mudhara uyu shuwa nekumbosapotwa kwakaitwa nevanhu. Nekuti tida kutarisira tichitarisa masaidhi ese. Ngatitarisei matama anawo mudhara. Mudhara uyu ukatarisa pavakatanga MDC anga atori slender mudhara iyeyo. Anga ari slender. Ende kwete kuti ngotanga ari slender chete, anga ari roja. But izvezvo I am sure landlord zvinhu zvakutanga kumufambira. Zvinhu zvakutanga kungoita so. Guys. Hatitarisire kuzvinhu zvakadaro kumunhu akaita seuyu. Nekuti unoziva kuti vanhu vekuti ndo vanenge vakabva kure nestruggle, ndo maelders kana takutora nyaya dzepolitics dzinopikisa dzekuopposition side, ndo vanenge vari maelders kuti vanofanira kugara pasi vachidzidzisa vana vechidiki vari iko zvinezvi vari kutanga kuitawo zvematongerwo enyika, vari kutanga kusapotawo struggle iriko iko zvinezvi. Ndo maelders kuti vanofanira kuuya kugara pasi kuti right, uye pana kumunzwa vanangu. Zvakatanga zvakadai zvikazodai kuti tisvike pakadai. So hapana munhu asingazvizive mumakore aya emimi Tsvangirai paakambowina maelections. Hakuna asingazvizive emimi kuti 2008 Tsvangirai akawina. Tsvangirai paakawina maelections guys, makazviona mese emimi. Ana Mudzuri anga ari mudhuze. Vanhu vekuti vanga vakanyatsobva kure nestruggle zvekuti iko zvinezvi anofanira kutovhura class yaanodzidzisa vanhu nezvepolitics dzekupikisa. Because angonanga pamaideas tikada kutarisa, handizozive zvangu, vanhu vanozozvarawo zvakasiyana nekusikwa zvakasiyanawo, nekuti hauzozivewo kuti munhu anenge vamwe vanenge vari maslow, pfungwa dzavo dzinenge dzisingazokakate zviri strong. But munhu wekuti vanotodhonzerana nana Chamisa, kana ana Chamisa vanotori vadiki pamakore kune madhara iwaya, zvekutoti pamaideas akatotanga political party yake zvakadzikama inogona kutobudirira nekuti munhu akashanda naTsvangirai. But nhasi ndo paakubuda kutaura izvi. Guys, this guy I don't know kuti inyaya yekuti ari bita here mazuva aya paakamboda kunoitawo president, because vakambodawo kakuda kuita president vakomana madhezi akafa Tsvangirai. Munhu wese anga aripo ari pavice achida kumirira kuti aiwa ini ndogona kupinda ndakatanga kuita kutora post yanga ina Tsvangirai. Asi aiwa zvakazorambo, zvakazoendawo nepamwe, kwakazouya vakomana vakachenjera naChamisa vakati aiwa izvozvo yangu regedza ndichipinda, nekuti MDC macho inini ndanga nditori vice, saka regedza ndichicontinue. Pakatoitika maconflicts akasiyana vakambotanga kushanda vese, because pakutanga cheko isati yatanga kudamburana naMDC vakatanga kushanda vese. Vatanga kushanda vese ndobva azokundikanawo, ndobva azongoenda nesaidi rana Kupe Ngonzora, zvazvangoenda zvakada kubva zvangopera. Ngonzora akazongobuda nevamwe vese vakabuda navo, ndobva vanopera vese politically, vakapera kuita mazero. Kuti kutaura panyaya dzepolitics kune vanhu vanonzi vakafa career vave,
ndo vakabuda ivavana mudzura. Saka iyi inogona kunge yabitterness manje yekuti uraita fana toda kuzviona chiita itoni hakusisina kana central chiri kudya politics, because politics dzavo dzavaiita ndedzaya dzekuda kutsvaga mari. Ofichi muZimbabwe kamuitwe politics dzekutsvaga mari inotozokuwana uri mupolitics, kwete kuti upinde politics uchiti ndikuda mari. Politics dzemuZimbabwe dzinotopindwa nemwoyo. Ndosakachiona vamwe vazhinji kuti achitoita politics unozonzi afa achitoita politics auraiwa mupolitics munhu. Politics dzinotopindwa nemwoyo, kutozvipira, kutosacrifice chekuti chauya chese chichaona inini ndirimo. Saka madhara aya ndakazvitarisa madhara ekuti vakapinda mupolitics nekuda mari manje izvo yakuramba kutamba. Saka ukoona kuti vanenge vachiita jealous vakutarisawo vamwe vechidiki vakapinda vakasara varimo vakashingirira kuti life yavo inoita ichichinja. So because mari yacho yepolitics unoshaya kuti kubva kupika munhu anenge akungomenyukira so unondonzwanzi mwaamilioneya ungotry kutresa kuti mari yacho akaiwana kupi ukazvishaya. But because of ari kungofamba ari mugear repolitics iro kune maconnections akawanda anovhurika. That's why vanhu vachizongoita mari, not kuti politics dzine mari dzine zichimba, but maconnections anosangana nevanhu vakawanda voita mafriends, mabusiness chinchi, mabusiness partners akutozikamwa akutokwanisa kutomaketa zvinhu zvake. Ndo the way inobudirira vanhu vakawanda. But mudhara uyu bitterness iri paari tiri kuta kuishaya pakuti asvike pakunyora akutotanga supporter reZANU-PF ari kuti stop supporting fake abductions. Imi mbereko umwe munhu ari kutochema kuti mwana wangu handisi kumuonerera kuti akutonzi fake abduction. Zvakutanga as if iye ane proof yekuziva kune munhu ndikupi. Kana iri fake abduction ngave expose because isusu tiri kutonetseka nawo citizens kuti what's going on, chii chiri kuitika. Anofanira kubuda kuti aiwa guys, this is fake abduction. Munhu vanhu vaya vari kunzi vashayikwa vari pakati ende munhu wabudisa pakati. Nyika yese haingambonyeberwa kai, nyika yese the whole country yonyeberwa yotonzi vanhu havasi kuoneka votoshayikwa. MuZimbabwe yese iyi, Zimbabwe inyika hombe yakakurisa indi vanhu vakawanda vakatoona zviite zvinorwadza. Yofunga kuti mubereki achichema because hazvizoite kuti vabereki vabuda vachichema hama. Vanhu ava vazhinji vacho breadwinners ukatonyatsozotarisa palist revanhu vese varipo papo. But ndiri kuona kuti because of jealous this guy akusvika pakutaura zvinhu zvokuti unoziva kuti political career pamwe pacho inombopera, but vanhu vanofanira kunzwisisa chinhu one kuti inozogona kuzomutsiridzwa. Tarisa mazuva ana Mugabe paya vanhu vakawanda vaishanda nana Mugabe paya pakabva Mugabe munhu wese achishanda na Mugabe panguva yacho iyoyo pamoment iyoyo pakangonzi munhu anga kwaakudzoka muZimbabwe kunoita president. Mapolitical career evanhu ivavo ese that minute pakangonzi munhu anga kwakutoita inauguration adzoka muZimbabwe akunogadzwa. Mapolitical careers avo ese akabva apera kudzima pasport. But kune vamwe vakaramba vari loyal to the party nekuti vakabva zongotorwa vanhu vanodzoka pabasa, the likes of Ana Charamba vamurungona ringotaura anadonza musora George Charamba anga ari munguva yana Mugabe ndiye anga ari spokesperson waMugabe, but akangokontinya neroyal. Ana Patrick Chinamasa vese vamungotaura vanga variko kumashure kunguva yana Mugabe vachitoshandana naMugabe. But tarisaiko zvinezvi havana kuperera ipapo, vakabva vatombodzoka. Ukatasana Chinotimba political career yakutoita ichitopera izvezvo atogara atozodyiwawo nevamwe vemupati because kuti idhara wagarisa uri, but anga angori MP kubva kudhara kubva kunguva yana Mugabe iya. But because he was loyal, kungova loyal kuziva zvaari kuda, because sometimes munhu uziva zvaunoda kusati wasangana nazvo, kungoita order kunogona kubatsira. Kwete nhasi wabudikira wakusapotana nevanhu veZANU-PF mangwana vanhu havakunzwisisi career yacho inopedzera iri yemanga. So ukatotarisa madhara iwaya kumashure munhu wese aisapota MDC mazuva ano tsvangirai vakarohwa vanhu vaya kutoa kuti apa anenge akaroverwa mahara iko zvinhu zvaakubuda kusapota neZANU-PF. ZANU-PF aimbopfeka vatora kuvapa zvigaro zvisvindu kana kuti kuvarekruta zvisvindu. Inongoti imimi muri macard holders, garai makadaro its fine, motongoperera ipapo ndokunoperera nyaya dzavo. Vanotongonzi macard holders zvatopera, hapana chisvino chavanopuhwa zvobva zvavharana zvakadaro. Apa wabuda wabva wavengwa nevanhu wakabva navo kumashure vekutoti pamwe in future ndo vanhu vekutoti kana kuti opposition ikazonzi yapindawo yakutonga ndo vamwe vevanhu vanozonzi kune vanhu vakabva kure nestruggle yanguva yekuti varangarirwewo. Because pane imwe nguva yekuti munhu anozozviunderstand apresident no inini vanhu ava vakava even chisenda kuti chimwe chese chashakuitwa chachiya zvanga zvingainge tongorowo nzara kana kuti vanga vasiri kunzwisisa leadership yangu. Saka ava yanguva yekuti ndiite sei ndikwanise kuvadeedza ndidzoke ndishande navo zvakanaka. But this guy zvaachuza nzira yaasarudza iyi yekuti atanga kutaura zvinhu zvakadai so izvi ndine urombo. I don't think kuti maZimbabweans vanofa vakaregerera munhu akadai so uyu.
hazviregerereke izvi zvokuti ubude uchitaura zvinhu zvakadai so pasocial media. Vava varume vakuru ava havanofanira kunge vachitobuda vachitodzidzisa vechidiki kuti hatitambe tichidai so, munofanira kufamba makadai so. And you can't say kuti stupid nezochamisa uchida kuzoita politics dzemuopposition. Utogarira kuZANU-PF ikoko because vanhu havafaka kuregerera. Ndo zvakaita kuti vanhu vakawanda vasaregererwe. Zvikwatasa vanhu vakawanda ana Douglas Monzora vakungowana mazero senature, kungoona zero paberwa wakutofunga dhagi. Ndo zvichaita mudzuri izvozvi.